Tikunzwa kuti isusu pamba pamuri kugara imimi pane vana vasikana vari kugara ipapo, asi vana ava vari kunzi vana vane makore 45 pakuberekwa. Vane nguva yakareba vasina kumbobuda mumba. Hazvisi kunzwisika zviri kuitika pamba apa. Tira kuti mutipowo nhoroondo yezviri kunyatsokuitika pamba apa kubva mutange kupagara kusvika nhasi, zvamunonzwisa nezvamunoziva. Ini pamba apa ndakatanga kupagara 2019. First born yanga ari grade 1, iko zvine zvaa grade 7. Zvaingorarama vana vari kubva pakutanga nanhasi ndizvozvo, hapana change yati yachinja. Alright. Imimiwo makambonzwa here chakanga chaitika kuti chizotanga kudaro? Unoziva kuti paunogara unombonzwa vanhu vachitaura zvakamboitikawo pamba apa. Ini ndakangonzwa chingonzanzi zvakatanga pakashaya mai yacho 2005, but ukazotarisa nezvinoita vana vacho hazvienderani, kozi vanogara vakarara. Zvino vachirasirwa nababa vavo, chikafu vachibikirwa nababa vavo. Havana nguva yokubuda panze, kumbogara panze vachifamba vachiita sei, vanenge vakangorara vari mumba mavo. Doo rikavhurwa havabude, vanenge vachingori mumba vakarara, kana ngomuka vongogara pasi. Vana ava imimiwo since muriwo muchigara pamba apa, makamboonawo mukana wokutaura navo here? Tinototaura navo, vanotori vana vari right vasingapengi. Vana ava hatingati vanopenga, but zvinenge zvokutodini, zvokutoromba. Asi havapengi vana ava, kozi havarovi vanhu. Havaroi vanhu, urombwa uchiratidza kuti wakabva nekuna baba. Urombwa unenge wakabva kuna baba, pamaonero andinozviita. Nokuti ndo dzimwe nguva vanotombotora hembe dzavo vachidziwacha. Pavanenge vakatirakata vakarara paya vanotombotora hembe dzavo vachidziwacha. Vachidini? Vachivabikira. Kana vakaita tsvina vanovarasira mubhima, vanoita mabhaketi mwana rake, vovarasira tsvina yavo. Saka ndezvokutoromba zvinhu zvachona, asi zvokuti tingati vanhu vanopenga, hakusi kupenga. Pane zvimwe zvinoitika here pamba apa imi makagara zvamunogona kutadza kunzwisisa kuti ndikunzwa mubudisa nyaya yeurombo kuti hazvisi kunzwisika, but zvimwe zvamunoonawo pamba penyu ipapa zvinotyisa kana kuita sei? Inini hangu zvimwe zvandinoona handingati hapana zvimwe zvandinoona, asi kuti dzimwe nguva unongonzwawo imwe saundi yausinganzwisi, but hapana chaunoona. Kunyaya manheru pai, asi hapana chatinoona. Alright, kureva kuti vana ava dzitori mhandara, hapana akambosangana kana nemurume? Hapana akamboenda kumwe, hapana akamboroorwa, hapana akamboita mwana vana. Dzitori mhandara. Alright. Saka baba vanoriritira vana ava sei? Vanorarama nemari yemaroja yatinovapa. Ini ndinogarapo ndoshandisa 2 musi wane 2. Imba iyi haina kupera. Uye mari yavo yenasa. Vane mari yenasa yavanowana neyatinova irendi. Ndo mari dzavo dzavanorarama nadzo. Alright. Imimiwo munomboona here vanhu veukama vanouyawo pamba apa? Veukama vanyanyi kuuya, kozi vanotouya vacho vanototaura kuti baba vakaromba, ndo vanenge vachitaura kuda kuti baba vakaromba. Veukama vana vokwababa mukuru nevana vokwababa munini vanombouya. Tombowana nguva yekukurukurana vachitaura kuti naimi imi vasekuru vachasvika kupi vana vakadai. Vanobva vataura kuti vana baba ava izvi ndezvokutoromba. Tozviziva. Imimiwo state yevana ava utano hwavo hwakamira sei? Vakagwinya here? Vana ava vakaonda zvinosiririsa. Vakaonda ropa charo muviri havatorina, vakaonda zvinosiririsa vana ava. Alright. Kureva kuti vana ava hazvichataridzike? Hazvichataridzike kutaura chokwadi pastatus yava nevana. Zvinosiririsa. Zvinosiririsa. Kuri kunzi baba vasvikirwa, vanosvikirika here kuti vanhu vagone kutaura navo nenyaya yavo iyi? Handisingazivi hangu ipapo kuti zvinofamba sei, vanenge vasvikawo sei, asi uchingosvika wega unoona state, unongoonawo mamiriro akaita zvinhu kuti zvinhu zvinomira zvakanaka usati wanzwa nyaya yacho. Inini ndakati ndasvikawo ndashanyira sister yangu inogara pamba ipapo, ndo pandakanzwa mupaseji muchitaka mweya, ndo pandakabvunza kuti kuchii. Zvikanzi nesister yangu panenge vasikana ava vanenge vaitira tsvina mumba. Ndikati vasikana vaita sei? Zvikanzi vana ava vane 45 years, asi vanenge vane kuma 20 years vakavharirwa mumba imomo nababa vavo vanonzi vanorasika njere. Ndikati kurasika njere kwekurudzii? Zvikanzi kwekurasika njere. Ndikati vakamboenda navo kumuzvipatara here kana kumbofambawo navo kuti vaone kuti chii? Zvikanzi baba vacho vanenge vasina interest nazvo, asiko zvino vana ava vaonda. Chavoondesa vana ava inzara, nekuti baba ava vanenge vakuremerwa nekuvachengeta. Ndikati saka hapana here veukama kana ani kana namainini vanenge nawo amai kana chii, since amai vacho vari kunzi vakashaya 2005. Zvikanzi ina hasa ndamboona kana hama, asi pane hanzvadzi yacho inotolojawo kuzasi uko, asi hainawo zvainokwanisa kuita zvokuti baba ava pavanotobuda. Ndakatosvika baba ava vachitomhanya kubika. Ivo pavakandiona vakabva vamhanya vakanditemhera mango vakandipa
vachibva vakunditi ndichibva ndakuvati munoera chiko zvikandoera soko ndozobva kwamutare kudididi asi vachiti ndobva kuwedza ndokumusha kwedu asi takaenda nemurungu kupi kwamutare ndokwaishanda baba vangu vatazongotamira ikoko saka inini zvakandibata ndosaka ndakazoita challenge yekuti regai nditsvage vanhu ndakambotiraya kumbofonera vakati wandei asi havana kukwanisa kundibatsira kuramba ndazoramba ndoisa pressure kune kwaedza kuti wedu tibatsireiwo unoziva kana uri munhukadzi wakabarawo unonzwa mwoyo uchienda kure kuti shuwa mwana matwinzi pamusoro pezvo aianga ari 1 zvainzwisisika zvino matwinzi vasikana pamusoro pezvo wotoexpectawo kuti ndaifanira kunge ndine vakwasha kana ndine vazukuru kubva kwavari vana ivava isu hatichataura zvekuti vana nekuti atoo madzimai aya 45 years atoo mukadzi wekuti angadai vatoo nedzimba dzavo kunyange kuri kurwara dai vakavaendesa kuzvipatara kana kuti vawanewo batsiro ende chakanyanya kundirwadza ndechekuti mwana kupedza 1 week chaiwo wakavharirwa mumba usingaoni zuva usingabude kunze zvinhu zvakaoma but vana ava vane makore kwete 1 day makore vakavharirwa mumba zviri zvinhu zvakandipa shungu dzekuti kwete vana vanofanira kuwana freedom yavo sevana semunhu anofanira kuwana freedom yekubuda kunyange achirwara ingwani tinongoona mapenzi achitenderera panze apo nekupenga kwava ikoko asi havavharirwa hapana anovasunga hapana anovavharira as long as vasiri violent kune matablets kune mishonga inopiwa vanhu kuti vasave violent nyange achipenga saka ndo chinhu chakanyanya kundibata kuti vana ava vanofanira kusunungurwa saka ndikukumbirawo kuti mutisunungurirewo vana ava vawane upenyu hwavo hwakanaka kana vachirapika vanorapika kana vasingarapiko asi kune nzvimbo dzekuti vanogara vakasununguka vasingabvonyoredzwe iko zvino kuonda uku kwekushayiwa chikafu vanofanira kuenda kumaorganization anokwanisa kubatsira vachiwana chikafu vachidya vachigezawo izvozvo havagese vanongogara vakadaro vasingagesi zvinosiririsa mama kungotaura vatambonzwawo zviri kunzi pane zvakamboitika mugore ra2005 pakashayika mudzimai wababa munogona kuti po zvamakanzwawo imini hatisi kuti pamwe ndo zvakaitika kuti hazvo zvakaitika asi kungokurukura tichida kusvika panyedu kuti tinzi kuti chii chinogona kuita kuti munhu asvike pakuita zvakadai ndichinzwawo nesister yangu achitaurawo masvikira akaita pamba apa nemaneighbors anoti baba ava mudzimai wavo akanga aine breast cancer zvino akabva ashaya ivo vakanga vari kubasa vaishanda kuphilips kumasasa uko saka vadedzwa kunzi mudzimai ashayira mumba vanonzi baba ava vakati vasvika vakavhara door ndobva masisters amai ava adongorera nepamawindo kuti ko munhu sei atibuditsa mumba mune chitunha achisara ega nechitunha aroda kumboitei saka vamwe vaidongorera nepadhoo vamwe vaidongorera nepamawindo saka ndopavakanzi baba vakasunungura muchiuno memukadzi anga akapfeka sketi ndokubvisa bhande rakanga ririmo ndokurisa muhomwe ndokubuda ndokuvhara ndokupinza vanhu saka zvinonzi mwanakomana wavo iko zvino ane vanawo matwins ari kunzi ari kufambawo akaudzwawo kumaprofita kuchechi dzaanoenda achinzi vana vako ndo vapa next kuita zviri kuita masisters ako aya saka mwana uyu ari kunzi akauya nemuprofita akamuudza kuti baba tipei bhandi baba vakati bhandi handikupei nekuti ndikakupai bhandi ndinobva ndafa saka zvinoreva kuti panogona kunge paine kaconnection kekuti bhandi iro rine zvaraireva kana kuti chii hatizivi nekuti vana ava zvekare ndo magotwe ababa kureva kuti pane zvimwe zvakaimboitika pamba apa hatizivewo kuti kuseri kwacho kune kupenga nekuti vana ava kunzi kupenga chaiko vanonazonzi havapenge vanongoita ini ndakambowaona 1 day ndichipfuura vakangomira kunze vachiita zvekudedera zviya vakangomira vachingotenderera vari 2 ndichibva ndatongoti kondo vana ava chiko vari kuita seiko vana ava vachingoita zvekufamba vari vasikana vakatongoenda kunze kureva kuti vana ava hatingaiti vanopenga asi pane zviri kuitika pavari ndizvozvo ndo pane zviri kuitika saka ndinodaira kuti mukomana uyu anogona kunge pane zvaakuitikawo kuvana vake vasikana kuti azofamba kuenda kumaapostoro kumaprofita uku kuti anonzwa aiwa tinotenda mashita mama tinovimba kuti vana ava vachawana rubatsiro tichashambadzawo nyaya vazhinji rezimbabwe rigonzwa zviri kuitika kuno kukwadzana ndizvo kwadzana 5 baba ndauyo pano pamba penyu pamusha penyu pane nhau kana kuti nyaya iri kuti vanotaura vari kuti pamba penyu pano pane vana vasikana vana vasikana vamatwins asi vana ava nemakore 45 vana vanoita sekuti vanorwara asi vana kubva pavakatanga kurwara vane makore anodarika 20 years vachinzi vakavharirwa mumba
kutaura kwazviri kuitwa zviri kunzi akavavharira vachomba zviri kunzi ndibaba vavo ndo zviri kuitika pano. Saka chekutanga ndinoda kutanga nekuziva kuti imimi baba ukama hwenyu hwakamira sei nevana vari kutaura nezvavo vasikana. Ndakachengeta kawanda kureva kuti vana venyu vana vangu ndo first born angu ndo mafirst born enyu. Alright, sada kuchipinda munyaya yedu iyi nyaya iri kutaurwa baba iyi unogona kuti mutipe imimi chokwadi chizere tisina kunzwa zvitaura nevamwe but takunzwa kwamuri kuti chii chakaitika pavana venyu chii chiri kuitika pavana venyu muzuva ranhasi. Munogona kutipa enyu nhoroondo. vana vakandoti kufa kwakaita mai 2005 musi wa21 May tikakosa musi wa24 May right. Ndagara nawo umwe wakandotanga undoti ndikabuda ndikaenda kubasa ndaisenza paGL communication apo paEastry ndope ndaisenza. Saka mai wacho wabva mukushaika kudaro ina handizoziva kuti mwana wadini kana kuti kuri kupanika kana kuti pane zvakaitika paari handina kuzvizwisisa kana asi mweya musena wanombonditaurira kudaro zvadaro ndagara nemwana ndikabuda ndikaenda kubasa wozi wabuda akadzika akadai ndoteera zvinondodawo Mwari izvo. Ndateera ndakasvika ndaindosvika ndozi muri kutsvaga nyasha here ndikati ndiani wenyu kati mwana wangu kazi uri mumba ndo maakarara ndopinda ndoona mwana wangu kusvika ndotora mwana wangu ndouya naye kumba kuzosvikira maini nawacho wakazoya panapa ndobva ambomutora kwakuenda naye kwaMutare kwakogara naye kusvikira mhepo yonga yarovawo zvakadini zvakanaka kutogara naye bva atsvaka basa rake wakutosenza vaisenza kwaMutare. Zvadaro wakazombouyawo nemurungu wake wakazi baba ndodombotorawo mutwini wangu ndimboenda hangu naye kwaMutare. Ndakataura nemurungu wangu ndodombotorawo mutwini wangu ndimbogara naye papi pano. Ndagara naye panapa ndimbochinja mhepo ndimboyamurawo baba kanzi zvakanaka munhu uyu kazi musikana kazi ndowamutorawo ndoona mwana wasvika panapa ndobva atorana neumwe wake kazi ndasiya bhosi wangu pashowground. Zvadaro ndobva aenda shuwa ndozofona manhero kuti mufambe zvakanaka kazi atafamba edu zvakanaka Sharon ndofadzwa asi kunetsa kazi anombonetsa kana tatoumba izvozvi zvinofunga dzanga dzava kuma99 tagara paya tagara ndori pano neumwe wake utafadzwa ndori naye ndikandombudisa panze odini otiza totsaga mwana kana kuti mbomudzingirira kusvika tamubata todzoka naye kumba ndimbopindawo naye muwatendi kuti tibatsirwe handiti mazvona. Zvadaro takagara tichigara tichimboenda naye kuchechi achimbobatsirwa tichimboenda naye kuchechi achimbobatsirwa kusvikira tagara tichimboenda nawo kuna vamwe achibatsirwawo ndawo kuna vamwe achibatsirwa zoti rimwe zuva ndobva ndaenda kupi ndanga ndiri kubasa ndataura hanzvadzi yangu kuti tora munhu mwana hanzvadzi yako enda naye kupi kuHarare hospital ndozoti asi unogona kudini kubatsirwa kanzi zvakanaka ndobva ndamusiyira mari. Saka asvika ikoko zvikanzi kuti upinde pagate apa nehanzvadzi yako tiri kuda $12 kuti mwana hanzvadzi yako idini ibatsirwe. $12 hino inini handidini handina hino toita sei ndikati kuti aramba aomese mwoyo kuti aupindi bosi na$12 dini hako dzoka hako kumba mari handina baizvozvizvi nditowo kubasa kwacho kunga ndapfekedzwawo mhepo dzetsvinawo dzisingadiwo pfuma basa kwenyu koko ndibatsirewo kana ndidoko ndikoti mwana wangu aende kodini aende kobatsirwa kuHarare hospital zvikanzi kana pasina $12 adini haapindi ndinozokupai mari yenyu azi haapindi obva andifonera mwana akati handizi kutaurwa baba ndikati zvakanaka dzokera hako kumba mari handidini ba handina. Zvakadaro shuwa ndakagara nemwana wangu takagara nemwana tikagara nemwana kusvikira pari nhasi uno. Mbuya acho utombonditi ndipe vana ndikati mbuya uyai mutore vana mungatondibatsira vana avabarwe kumwe ba kana kumazisekuru vanobarwa ndokabvawo mai acho ini handigoni kuita mwana ndega mai acho agoni kuitawo mwana wake saka dini torai henyu vana uyai muvatore inini kuti nditi vana mbuya ari kuekomutora vari kuramba kudzinza kwamama kwamai acho vari kuramba ndomanikidza ana sekuru ako ayapa anondoikoona right zvemasvika kudai muzukuru wacho ndiyo akazotaura zvikazi ambundire nyaya iri panapa ngekuti ane zvanga afambira here kunge kuVID here zvanga mene kuti chii chaanga afambira anaondibudisira pachena kazi ambundire famba nei fambira vana ndikati zvakanaka kazi vanawo akasiya kuita zvakanaka ndiri kupa 2 weeks ndinouya ndichikusungisa kuti ndabvunza kuti kundisungisa kwechikonzero chacho chii kuti handite zvara
nanikapoka nehangu kutaura kwacho handigoni kwabva ndanyarara zvongo yepanapa akuperekedzwa akuenda kupi akudzokere kwaMutare ndobva ndade kundiaperekedzwa zvikanzi inini usandiperekedza anoperekedzwa ngawazukuru wangu ndofambire vana ndikati zvakanaka ndandati ndikukwidzeiwo chii kumbi muchienda tiparadzane zvakanaka zvikanzi aiwa ibva kuno noperekedzwa ngaazukuru angu shuwa ndakabva ndadzokera pandobva ndagara uyu mukomana mukuru ndobva ati sekuru zvemanga mauya ino zvanga zvakadini zvanga zvakanaka taichiti ndimwe ndini munin'ina wangu uri pano tofamba nehanzvadzi dzangu kana kuti tofamba tega tizwe kuti zvinozodini zvikanzi ai mumwe endai mofamba nani nababa yenyu vobva vaenda isu kwatosara kwangu togara hamwe nevana handiri mazvona ndo mamiriro akaite nyaya chiwo saka ava vakazofamba here vakanzwa kuti chii chiri kukonzeresa kuti hanzvadzi dzavo dzibhengedze ndiani ivo vana venyu vakomana vana sekuru sekuru akaramba zve ko vana vakomana mukomana ndo wanzofamba naye mukuru wacho mudikuru uchitungwiza uri kure ndikamuti uye kuno unotiwo mari handina yekufamba ndiyo ndizvozvo pane imwe nhau baba mino mukatijekesera kuti pano panonzi pakazouya vechitendero mushure mekunge pakuti asi kuti pane ari kukunongedzerai kuti mimi munenge makashandisa urombwa pavana venyu kuti muri kushandisa vana mugona kutijekeserawo ipapo manzwisisiro kuti chii chakafamba sei ndo zvindataura kuti ndakatombodaidzawo watindi pana kuungana ndope ndakazopiwa nemukuru wendiri kutaura wanga ari mukuru zvikanzi aiwa muri kuti baba akaromba baba haana kuromba pane mudzinza maundo wakadini wakaite mabasa awo ekuromba asi aisense zita rani rangu kuti mudzinza menyu vaiti ndiani nani vakataura kuti ndini painga namukoma wangu anga ari kuHighfields uko akafa nehanzvadzi yangu aitisenzesa mudiwisi akasenzesa futi vana ivava pai mudiwisi imomo ndo matauri kuti zvaiita akazouya nenyaya achibudisa pachena ndiye umwe yauya anga uya pa ndiyo akatozobudisawo muri kuti baba yakaromba haana kuromba baba kana paine waone chakaromba baba ngaatitaurire pechiri pacho tichidini tichitore tichibate tisunungure baba inini hangu kubvunza kwendaita denga handina chaendaona chaakaromba ini maoko avo akachena baba hapana chakabata chakadini chakashata baba kana pamhuri yavo hapana ino kuromba kwemuri kutaura ini handisi kukuonei asi kuti munhu akarombesa mudzinzwa mwavo murudzi rwendaberekwa inini ndo mwainga neanhu akaromba handiri mazvona izvo kundiziva isozozwisisa wani painga neimwe nganga yaizimbodza yanga iri mu3 anga achibva kumozambique ndiye akatondonyatso kutondijekesera kuti iwe mukoma ako anogarisa direkuku asi akafa asisira apenyu ndiwo nhakakukwadzira kana mari aubatiwo akanotaurira mazuva anonyadzisa akataura ndikatovhunduka anotaura mashoko akadaro ndaita sei kazi hapana chiro chafa wakagura mukati meupenyu hwako hapana chiro chabata mukati meupenyu hwako iwewe apa imama afamba ukunganga kuya kuti ndizvoti chiri kunetsa ana angu chii upenyu hwangu hausi kutambanukawo sei ndakasenza paPhilips Electrical inini 18 years 8 months kambani yaibhadhara iyai ngadai ndakapedza kuvaka kuroma ndakatambira ndikunyorere tsamba shamwari uwedzerwewo mari uri kurarama sei uri kutibira pakambani pano ndikandinoba sei magadhari apo ndobuda nazvo chirudzi imwe vanhu vechikuru imwi varungu vakuru ndimi mungatoba kwete inini ende munotondishandisa futi zvendisikazwisisi kuti zviri kuenda kupi handii mazvona kwaunyorerwa kwetsamba katatwa ngatikunyorere tsamba kuti uwedzerwewo mari unogara nevana zvakadini zvakanaka handi muri kuona manager wati siyai tsamba yenyu padesk pangu I will come back to you hakuna kuhwiwa 3 times kuti uwedzerwewo mari hana chandakabatisa mudzimai wenyu mimi kwasvika pakushaika akashaika ni cancer breast cancer ivo vanhu vari kutaura vanotaura kuti musi wakashaika mudzimai wenyu panzi pane zvakaitika zvisinganzwisisike zvekuti vanhu vari kugona kufunga kuti pamwe nokuda kwezvakaitika musiwo zvinogona kubatanidzwa nekuti imimi wokushandisa urombwa pavana zvekuti musi wakafa mudzimai wenyu zvikunzi pane bhandi raiva nemudzimai wenyu ramakatora imimi handise kuti ichokwadi here kana kuti manyepo haizoritora ndiri hama yawe ndinoridi bhandi rayo ndina ukama nawe kungobvunza tatisikatatirinyatsondi handisi kuti muri kuti kukanganisa mataure muri kuti akatonaka ende ndakatosununguka iwo kupindura tanzi musi wakafa mudzimai wenyu pakatorwa bhandi ani makati regai ndimbopinda mba maafira kwakutora bhandi riya
saka mwana wenyu mukomana kuzofamba kwaari kuti ari kuudzwa kunzi bhandi iroro unofanira kusarindwa hatisi kuti mimi muripo handinombobata bhandi handina chawo chendakabata kureva kuti musinyangomusaka wemaprofita paya hapana kumbotwa nyaya dzebhandi kana ndizvozvo kana hapana tichidzoka kuvana ava saka vana ava vari kurarama sei ari zvino vese vakupenga here kana kuti ndeumwe chetu yayo hazvisivi zvekumboti kupenga kwange kuti kana undofanika muzi ukanga wamutete zviyezvi umwe wacho kana akabva panapa unoti ndikuenda kwana sekuru kuhani wobva ikweyo wozoenda kwasekuru akuru kurobra ndingati hanzadzi dzambuya havo vana vacho hanzadzi yambuya vana vacho ndokwavanonga vachiendeko saka vana vanotokwanisa kukwira vachibhoenda umwe wacho unotoenda umwe ndiyo ndisikadi kuti azobva panapa achibva aenda kwaanoenda ega ndiyo akatanga kupenga uya kana kuti umwe wacho akazotera ndiye akunyanya uya ava nani uya uri nani sai munogona kutitsanangurira ko zvinomutaura nemhuri yezimbabwe kuti saka chiri kuzoita kuti mimi muti aiwa inini vana vangu regai vagare mumba chii vasabude kunze kwemakore ese ndozvendikutaura ndinotya kuti akabuda manje vakaenda kwavanoenda handizovawo vanogona kusayazodzoka mazvona ngekuti iyezvezvi pendiri panapa ndakamboti vana vamadzikoma angu ndo ndasara ndiri baba ndegaka uyai vakanga ati tichauya ndikati uyai timbodini timboonera pamwe timboona kuti chii chiri kuitika saka unotaura kuti mari dziri kunesa hatina mari dziri kufambisa saka imimi ndoziva kuti mumhuri kana muchinge maita nyaya yakadai vanhu vanotanga kupomera muchireri neukamo hwamuri kukwanisa kumira unavo vachiti vada kukubatsirai dambudziko hapana vanenge vachiti chii hapana unofonawo ari kwavanonga vachibvunzawo kuti kwakamira sei vasikana vakadini kati vari nani havo vane zvaimboitika makore amwe apfuura kuti aita akabuda mumba fanike akatambira kuseri ndaitaura unotisa ndozomuonera kuti anzi vana ava vandosvika havakwanisi kushandisa kuzvimbudzi vanozviitira imimi ndimi munozo vanoenda of course kana akasvinga akanganisa rumba ndingasiyawo zvakadaro ndopamwedzi paunenge uri mutete payo ungava mweya here ungava mweya wakanaka here kuti waramba uchiufema handiti muruzvoonawo ndingasiya zvakadaro ndizvozvo saka baba muri kurarama sei nekuti mandiudza kuti kubasa hamuchaendi handichaendi bende saka vana muri kurarama mukuvachengeta sei vana vasikana mune munhu unogara uno mari yake anotondipa ndiye ndobatsirika ndione vana vangu chete hapana mamwe mararamiro hakuna saka tida kusvika edu patinopinda chirongwa chedu baba imi muda kuti mududze shungu dzenyu zvamuri kuda pavana venyu nekuti mataura kuti aini handina kuromba ndakacheneswa ndizvoka vemumaraini vanenge vachiti makabata imi mata hamuna makati pakacheneswa saka kureva kuti muri kutotsvagawo kuti vana vararama sei handingaregeri mwanangu ngekuti vana vangu ndikutorwadziwa mukati memwoyo wangu ndaifanira kundika pfuma yangu iyi ndizvozvo baba tu vana vangu imari ndatorusa iyoyi ndaifanira kutondika pfuma yangu apa kuchikoro makaendesa vakaita mafomu 3 vese nepamusana pemari yakaramba kubatikana nokwazwa kunda ndakaitwa ngehama dzangu hapana kana kuzoendera kuchikoro ndaitodawo kuti vaende kuyunivhesiti vana vangu ndibatsirikawo ndinoona vana vamwe vakaenda kumayunivhesiti panharaunda pana vari kuita zvimwe zvinhu zvakanaka kwazvo vachichengeta vabereki wavo saka inini sei ndingatikundikana sei dai ndine mari yekuendesawo vana vangu kuchipatara chendingakundikana ndicho chii kana kuti ndingadai ndakaendesawo vana vangu yunivhesiti wakadzidza pamwe wangadai usitombori muno vana vangu ivava pamwe wangadai usitori muno muno vaona vanofana kuva usina kuswira zvechokwadi handimborwadziwi ndizvo inini sei musingarwadziwi chitaura kudaro pasina chendakaita paunangu chakashata chinondirwadza chii kana vanhu vakataura ndizvozvo ndombokupai muenzanisi wakristu wakapomerwa zvakadini akarohwa zvakadini akasvipirwa mata zvakadini muridzi weupenyu hwedu isusu jesu haana kupomerwa akasungirwa pasi danda achikandirwa uko nezidanda rachivo pane wakamboti newewo kana ugumbuka makambozwa kuti jesu akambogumbukira izvozvo zvino ndinotora mufananidzo ndichizviita mwanakomana wamwari handine anhu anotaura zvavanoda handine basa nazvo ngekuti hapana chandakabata panangu chakadini chakashata ndakatozosikirwa pakutozi inini ngen'anga chaiyo shamwari kuchechi kwauri kuenda kusiya mazwa regera kuchechi kwauri kuenda enda kuchipostori unoona unopfeka magemenzi chendotenga tsvimbo yako yakafanika sewajikwa ngaendikuratidze tsvimbo yacho Alright.
alright ndinobvumidza kuibata here manje anyuma mubvumidzi asi alright ndozisiwa garai ndikaitenge songe ng'angai endowatenge chimbo yakadai fanika si chimbo dzekwa Joan Marange musati mwaona ndakambowanzwa makambowazwa asi ndavanyatsovaona hangu pavari asi kunzwa kuti kune vanhu kwaMaranga vane tsvimbo dzakadai right ndiye ndakatengeswa ngeng'anga ng'anga kwete muprofita ba ng'anga munoiziva chechi inozi independent African Church mushakata ndakainzwa munoiziva iri paaifiridza apo headquarters padhuze neRegina Mondi zvakaita patakishopa iye rine chikuno ndiko ndaipinda ine 14 years ndirimo ng'anga kwaunota kuti siya zvuri kuita izvi enda kune umwe waya ndo zvinotoda upenyu hwako kuti wachidini chiprofitwa ndochinenge chaprofitwa chakashara chiya chikazikanwa hachichine simba ndo matsanangurira kanoita ng'anga iwe mapazwisisa uri kuzwa here mwanangu ndikati zvakanaka ndichaizi semuri kudini semuri kutaura regera kuenda kuAnglican kana kuUnited Methodist kana kuIndependent African Church mushakata kwauri kuenda siya mupenyu hwako hunoda kugara panyasha uchitaurirwa namata wakadai zvakude kudai apo yari kutaura ing'anga ing'anga namata wakudai zvakude kudai unenge uchiprofitwa uchitaurirwa zvabatwa zvadini zvafumuka ndokuti ndizoenda kusheshi izvi ndizotenga magemenzi kupinda kuenda kuchipostori 2003 ndope ndakatendoka musheshi pabooster pa4 ndakatendoka nanhasi ndio umwe ndimudzimai achienda akanditi usabvamo ramba uri muchechi iwe saka nanhasi imwe ndirimo neye mukomana mukuru mwana wangu ndiri semo iye ndisini yako ndiri ndakazotera mumashure make kureva kuti nemukuru uyu muri kunzwanana asi nemudiki uyu zvakamira sei mudiki hakusi kuti tiri kupesana ndizvozvo unototi uri kunini munokuziva kumugwagwa wekuende kunini kwachikwana nechekubvunzewo ndokwaari kushanda wakatogara haasi kusenza saka imimi pamunoenda kuchechuku kwemweya kwamakanzi mugare neng'anga muchinzi garai ikoko ndoko muri kuwana here kundiso yekuti mugone kuona zvekuti vana ava vararama pada zvimwe hatisi kuziva imimi nesu anoziva ndimwari nevanoona kuti pamwe zviri kukonzereswa neurombo uya hwamakaiswa nehama dzenyu kuti vana vadai chizvinoita ngechekuti muwengi akatanga kunangisana newe haazororiba haazorori munonga makadai ukazitarisawo nepakufamba kwauri kuitawo ari kufamba zvakati iwe uchinamatawo wakadai ndoteedzerawo izvozvo ndoteedzerawo izvozvo makati namate zvinomboserera zvinototeramira ndinogona kutora 2 days pasina chapinda pamuromo pa ndichichemera vana vangu 2 days ndisina chendaisa pamuromo ndichichemera vana mhuri yangu handi muri kuona pana akamira apa muri kufamba apo nedress rakaita mavara muri urongo murume wake ndiye ari kubasa ndiye anotondibatsira pana ndikandomufonera kuti mwana uya uri kuitike zvakati kuno unouya undibatsira anogara vana vamuroora aiwa tingachaite samushamairi paumba hazviiti muroora anozoita samusha nekuti ukaonawo kuramba wakagara nemuroora paumba achigara akadai zvinonakidza aiwa zvichanakidza anofanira kuende kozvionerawo ari wazhinji wari kuzviita ari kuzerojerewo pamaraini pasera baba takurukura saka tichiti vanoda kubatsira kuti vana ava vaende kuzvipatara vatariswe kana kuti zvekuti murarame nazvo munoda here kuti vana venyu vabude zvakanaka ndinorambire zvinoda asi izvo zvingavambogara muchiona kuti vasatize chete zvinoda alright